plaintiff yopa so sunonza ndisarako plaintiff Phineas. muno kana tichitaura zvinotoita kutodaidzisa right changamire nyaya pamberi penyu iyi mhuri yakwahaisoswi yakatungamirirwa naPhineas asi one foot haisoswi Christopher anova defendant, which means ifamily iri kudaidza Christopher. Nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zviri kunetsa mumusha yanembo dzako chitupa nemari yedare imhuri yakwahaisoswi irikutaurira Christopher. Phineas taura tidzo chi pamusoro changa wana pane vanhu tu takuti pale pamwe chete pamwe chete ndokwaisoswa futi pamusoro changa ini ndakamirira mhuri yakwaisoswa nenyaya yakambouya mudare muno 7 zako tarakasonza izwi Phineas tine nyaya yakambouya muno mudare 7 zako tikapuwa takaenda kuseri kwechuru tikapuwa mbuya wekuvhengeri wachinzi watibatsira isusu wakatigezesa maoko wakati mimi zvinhu zvatoda tione papaine nyaya yedare retsvimbo dzasekuru dzaka dzisina kufambiswa zvakanaka wakati takugezai maoko asi mimi nzvimbo dzenyu muchadziona kubva ipapo takagara kuti chiti tichadziona hatina kudziona kubva kwazofa baba wanga wasara wanova baba wangu inini baba wakafa gore rapera muna September inangu ndandisipo ndandiri mukati meusungu asi baba wafa baba wana kufambirwa gata mhuri yakabva yangonoparara tichibva tati tichafambira gata panyarazi mukoma hauna kukwanisa futi kuuya tiri kuHarare pane pakaonekwa hari pabasa pemunin'ina tikadaidza mukoma kuti mukoma yatifambe pane zvinhu zvataona mukoma wakabva waramba saka tatiri tinomangare nyaya kuno kuitira kuti tifambewo pamwe chete namukoma timbonzwa kuti chii chiri kunetsa uye futi baba wakafa chii chakaitikuta kuti baba wadi washairi ndosaka maona tauya ngei mazodaidza Christopher ega Christopher ndo mukoma watoti tikawadaidza wakuramba kuuya vamwe wese vanenge varipo ndiye mukoma wemumhuri here ndiye asara mukuru here ndiye mukuru wedu asara ndiwo mukoma wedu asara ndiwo mukuru kwatiri saka pakuva titite tifambire pamwe mukoma wari kuramba kuuya saka isaona tende kuna wananga tinogona kutadza kuirana tikati regai tiende kuri kudare tobatsirwa nedare tofambira pamwe chete semhuri chichemo chedu Christopher hanzi ndiwe mukoma mukuru asara mumhuri saka tiri kuuya kuzochema kwauri zvatiri kuchema kwauri hausi kuti nzwawo chii chikonzero pamusoro mama pamusoro chengami ndofunga tichiuya pana nhau iri kutaurwa yetsvimbo inhau yakatofambirwa ikapera wachinditi inini ndine tsvimbo waiti ndine tsvimbo kusvika tazosvika pana asi imimi mambo mukatipa waunoshanda nawo pano wakati ini handina tsvimbo tsvimbo hadzina kuti dzichawanika asi tsvimbo dzakati dzatoraswa nababa nyaya ikatonga ikapera mukatipa munhu isusu tikachiendeswa nambuya watakaenda kuvhengerewo wakatondisimuka upururudze Christopher haana tsvimbo dzimwe kuti ane zvazvo baba wakati tsvimbo ndakarasa saka inini nyaya iyoyo nanhasi iri kungotaurwa sezvo vari kutaura izvozvizvi tikasvika tikazotorera mapisi order nenyaya yekurowana kundiromba wakaita ukati kandamudziwa zvese tikatora pisi order ndo zvinoita kuti inini naiwo tisawirirane tisafambidzane pane pisi order pakati pedapo pasina mapurisa ina handikwanisi kuti ndifambidzane newanao kusvika baba wakafa iye ari kutaura kuti anga aida kuti paifambirwa baba gata baba wairwara
baba waitorwara waimwa mapiritsi, baba wakaregera wakadhifota mapiritsi, ndo chinhu chakauraya baba. Wadari ura kupindura pamusoro ichangamiri pari panyaya yekurwara kwababa. Wana baba mukuru wangu, baba wavo iwawo nana baba munini waitorwarawo, asi gata rakangofamba. Saka handisi kuti kurwara kwababa wangu hakufambiri gata nekuti ndiwairwara, asi vamwe wese wakangofa wairwara, asi gata taingofamba semutemo. Saka handisiziva mutemo wazochinjira pana baba wangu iri. pamwe pakafawo pamaifambirawo zvakanzi chii kugata kwamaenda? Tingangoti mutemo wedu wemusha wedu wekuti tinongofamba pafiwa pese panofamba kugata, asi pana baba ndo pazvazva zvamirira. Kumwe kwese kwenini ndichikurawo wese hapana munhu asina kufambirwa chigata. Iwo kudare kamambo chokwadi gata zvakanaka, unge paine chakashata kana kuti zvakanaka, paine zvisina kushata, zvisina kunyatsonzwisisika, zvoreva kuti pane vamwe vanonge vari kufungira kuti pane zvisina kunyatsomira zvakanaka. Zvinotenderwa kuti waonekwe kuti musha wakamira sei, kuti musakatodarozve mangwana chinonhanhira chichienda kwauri, chichienda kune mumwe. Zviri nani kuti munogona kubatsirwa muri pamwe chete sababa, pane zvose zvaitika zvakunanga kunewe ngekuti ndiwo wamukuru wasara. Saka izvo zvinogona kudaro, pane zvichemo zvavo zvese zvinouya kune mukuru. Patika ari kutaura iye kuti ndakarohwa ndikatokandwa mudziwa kuda kuurawa. Ndo zvaari kutaura kuti ndaisofamba mwoyo. Izvozvo ndo zvakasava kuti ugare kutrongo. Nyaya iri kutaurwa yakatoitika before tisati takakudarire kuno. Patakazotoya kuno kurowana kwakatodi kwatopfuura kuti tizotoimudarira makazotipa mbuya waya, takatozoya ndo patatakaona kumashure, asi takazotokwanisa kuya tese vinomechi mudare tisingacharowani. Nanzi pane pisoda yakaiswa neiwawawo ikanzi ngeye 5 years, asi sofa pane 7 years. Saka isusu kuti ndo zvaita kuti futi tisanange kumba kwaona kuti tinoziva kuti pakamboiswa pisoda. Ndosaka tave mudare ramambo kuti tibatsirwe, pasina anova mumwe, pasina anoita sei, asi tichifamba semhuri. Ndosaka tazokwanisa kuuya kwamuri, taona tega tinogona kusvika futi pakuti pakurwisana. Ndoda kutsigira zvinotaurwa nenguva kuti kuuya kunobva taita tauya kuno kunutipo munhu kufamba naye anenge akachengetedza murume kuti aregere kutya kuti tokwanisa kurohwa. Kana polisi iripo motipawo inokwanisa kuchengetedza murume kuti kwanisa kufamba naye kana achitya kubuka achirohwa. Ipapapo madonadza kana maya kwamambo wanasa kuya kwamambo ndokunoonekwa zvese muri pamwe chete. Of course hamufambi mega, munofamba nemapurisa. Ndambona anoti semuri yapotera kwamuri inoda kubatsirwa, saka imongovapo vanhu wavo nhasi varipo vese vondoonekwa kuti zvakamira sei, zvavari kufungira kunomwawo ndizvere kana kuti mwawo akachena kana kuti ivo mukati mavo ndo wakatoipa zvindobuda ikoko. Handinounzwisa ndisati taenda kuserwe kushuru because hatisi kunyatsonzwisa nyaya yacho kuti pane nekuti ndichinzwa urwere hwababa wake urwere hwemunhu anga akwegura handiti munofungidzira kuti pane zvauraya here zviri kuuraya mumhuri yenyu? Tipei maproblems amuri kuti ari mumhuri kwakashata tinzwe maproblems arimwo. Ndoda kutaura futi changamira. Rega timbonzwewo wamwe ndandanongedza ndonga izefemiri vana vatonozwa ma18 wakomana tese kusangana nemaproblems atiri kufamba kusanganisira nyaya dzetsvimbo dziri kubuda, koita dzekunzi tiri kurara nevanhu vatisingazivi, wakadzi vedu hachatova kudziuziva. Ndoza tichikumbira kufamba namukoma
kuti tifambire zvinhu notinonzi takashota patinofamba zvinozviziva ko wasipo wakusariringa wauye kuno tikubatsire dare renyu wese muri murimi saka kuzoya kuno kuti mutipo rodhi timbopinda mutipi timboobvisawo magupa nokuti anedza pane wangu akatotinza pamusoro chakazvi kana muri kuunota kana makasimuka ipo pamusoro chakazvi mubvunzo wangu uri kuti kumuri vaisodzi kutaura kwavari kuita kuzviri kuva kuti vari kutopuma mukoma nenyaya yekuti vakauya muno hapana nguva mukavapa dhipi vakanodhipa mashure medhipi vari kutaura izvo here kuti itoda kuti vakaenda zvinhu vakashutwa vaigomudzawo hero achiramba kana kuti vatozongouya saka zova kuti mashure medhipi vari kuti futi uyo ndiye ane zvinhu ndozvavari kutaurira mambo nekuti ndikuona kuti uyo ari kutsigira mutongo wamambo bva pakutanga ndo ari kufamba navo but ivo ava vari kuopoza mutongo wamambo kuti zvamakatonga munonga kuti dhibhi ramakavapa ndo zvazviri kutoka kuti vari darira basa zvakupindura zvitogwa wari kuti chiremba wakapuwa namambo ane zvaakasiya awavimbisa kuti pane zvichaitika hazvina zvakaitika va that's why wadzoka kuna mambo munotipa here mumwe tiendere mberi nenyaya yetsvimbo kana kuti nenyaya isina kupera zvakanaka asi mukufamba wega kwawakuita wari kunzi hamuna kukwana asi wati zvina tikwane asi takakwanira tikwa mambo kwatakamboenda nomunzira ndaita nyaya taura makabvunza izvama mati ndi mai wani muri mai wani muri mai wani nyaya yakatongwa muno ikakomana makoni ikapembedzwa mambo akati handidi kuzorwa futi nyaya ichidzoka futi muno wakomana wari against musoro 1 iwo wari 10 hawazi kuda kutongwa nyaya asi wane chawazotsva mambo inokona wandikuita nyaya iyi mamiri yakaita ndeyekuti dai vanhu vambotanga waenda kusevechiwa wambondojekeserwa because wagara kudara wakatopinpointa maunende kuzviita kuti murume ari pakati uyu haasi kuda kufamba nevamwe ndiye mukuru saka zvaasi kuda kufamba nefemili havada kuti waende futi kupi kung'anga kuye kuseri kwechiri kuya kwawakamboenda kuti wanyatogadzikiswe zvakanaka ndo zvandikuona inini tiri kuti mambo ndikudzokera pakuti mambo muri kuteere zviri kunzi here munhu wamakatipe meme haoni kana muri kuti akapromisa bhozi isi ndandi hapana chinhu chakataurwa kana mapepa aripo ngaabude nhasi akanyorwa musi wakatongwa nyaya iyoyo ngaabude muwerenge kuti zvakanzi chii ndekuti imi apa tiri kutaura zvozvo mumashure ndekuti imi handina kuramba kufamba nawo ndekuti pane peace order ine handikwanisi kufamba newanavo ndekuti wakatondipima kudhara nyangwe uri mukuru munhu ngaite mukuru mumba make kwete kuti inzi mukuru uyu ava uyu mwana wakaba mnini uyu mwana wakaba mnini ndiri wakaba mukuru pane wakaba mnina munhu yese wana baba wedu wese wakafa munhu ngamire nemba yake changabire ndoda kungobatsira vari kubva kutaura ukuru mumusha hauaplaiwi kuti unoda kuita mukuru ukuru unongounzwa naMwari kana kuti newadzimu kutoti ndiwo unosara wa mukuru saka kana ukenge wasara wa mukuru ndiwe wamuridzi wemusha saka awa kana wakada kufamba iwe usipo mukuru zvinonobuda bedzi kuti ari mukuru haapo kungowa kwako ipapo zvinojekesa zvinhu zvese nezvauri kupomerwa izvi zvinongobuda pachena hazvisi kumbonzi ndiwe asi kana uri wakachena unonobuda kana usina unonobuda futi nekuti ndiwe mukuru ndiwe unotarisirwa futi kuti ungoine tsvimbo dzeukuru dzacho dzemusha wacho unoda kupindurana ndiri kuedza kutaura kuti chakaita kuti nditore peace order
nhasi chendiri kurambira izvi panapa inyaya yekutanga wandirowa ndinobunzwa mambo wakatanga wandirowa tazoya kuno tapiwa wanoona namambo ndikanzi pumbera hauna cheuinacho tsvimbo hausiro nadzo asi waiti ndine tsvimbo ndoda nhasi pendiri kutaura kuti ipapo ndo pendiri kurambira ipapo kuti nhasi wari kuti ziso ramambo harione here asi Christopher tiri ipapo wanina wakawa mukuru nebaba zvekutakorui wari kuti wane zvikonzero warurwara zvisinei kuti wakapembedzwa zvese but warurwara havasisina basa ravari kuita ango wanhu warungofamba ndoda kutaura mundakatasana nemurume kutaura zvaari kutaura ini ndiri kuti iye ane chigumbu chekuti akarohwa nevanin'ina vekwake but ndiri kuti vauya kudarira mambo security iripo mambo vachavapa mukana wekuti kana mambo vavati vafambe vanofamba uyu ane chikonzero chekuti akarohwa nevanin'ina kuti vafamba ini ndinongoona mutemo uripo uchizongoita kuti kana vanin'ina vake vanogona kana kuzongomuripira dare rinobatsira kuti maona mukomo wenyu akachena imi makamurova chimuripira zvese zviriko ndosaka mutemo uripo saka iye haafanira kuti arambe pane kuti vauya mauya kudaro zvichataurwa nedare ndozvaanofanira kuti ateedzera pamusoro izvo mambo wangu naomba kutaura ngoma kuti wakarohwa ina handina kuwarohwa asi ndakazoenda kunoyananisa vanhu vanga varohwana tauya panapa ngoma mati Christopher akarohwana nani wakawanda inini ndinendisiripo asi zvadaro tauya panapa ngoma kurohwa kwawakaita wakaenda kupolisa kunosungisa vanin'ina wasungisa vanin'ina wakomana wakasungwa wakaenda kupolisa mambo wazoya panapa makatoti mukoma awaripe wanin'ina pakuwasungisa kwawanga wakaita mukati wabvisisa munhu yenhau yekurowana iyoyi patakaenda kuseri kwechuru mukoma wakazonzi iwe wasungisa vana sei wadaro zvikanzi waitibatsira zvirikubuda pazvo zveni zvatirikugadzira zvetirira vanin'ina wako munhu ndokuti ripira kwakaita mukoma wakaripa sa chiri saka nawe yazonetsa mambo ndiyo yatirikutaura tisisu matambudziko tosangana nawo tochinzi kuyaise mhuri uchiti mukoma handei kubva warapa saka isi tauya kune vanhu vanogona kuwa protect nekuti hatisina pfungwa dzekurwa tine pfungwa dzekugadzisa chi musha saka hatisozva kuti kana tiine vanhu veitingarwe nawo here asi chati kuda kucheneswa musha wedu nekuchenwa iwo wacho ukwezi kana taunzi munhu asipo ini changogaira kuti ndiwo nokuti pane panzi asipo indo mandatarisa munhu asipo nonaona mukoma ndiwasi kachangamira ndinoda kutaura ndakatarisana naChristopher sendiye mukuru wemusha musha ukanga wakakura zvinhu zvinoitika zvakawanda asi haugoni kunzveka kuva mukuru vakuru vane tsimo inombonzi nyoka urwaisvinguva vanin'ina wako wadzoka kakwauri kuti mugadzirise musha nhasi ava ndo vari kutambudzika but mangwana makuseni mwana wako iwe ndiye achatambudzika saka indiri kufunga kuti musangane pacommon cause yekugadzirisa musha nevanin'ina wako ndo zvingaita kuti dambudziko iri ripere tiri kuona paine maproblems aripo pakati pemhuri ndo kubva mauya maenda kuna chiremba hapana kujeka mushe kuti pana mai wakaenda kwamai iyo
ndovachingamiro inyaya mbiri dzitaura pane yetsvimbo yawakaita yakagadziswa yetsvimbo ikapera handiti then mushure metsvimbo vane zvikadziko zvavari kuona zvikuitika mumhuri mukomana vari kuramba kufamba navo pazvikadziko zvavari kuona pamwe chete ndozvawaita kuti vari kuti mukoma ndiye ane urombwa here kana kuti chii ndo patoda kuti tinzwe kamambo semataurira kuita mukomana uyu pakanga pafiwa vanhu vanoenda kugata hakuneine kutoti ndiani anekaromba kana ndiani muroyi ndiani kunongoenda kugata kundotsvaka kutoti chii chikonzero chemusha sewamuwana vari kutoti isusu taakungorara newakadzi watisingazivi wakadzi wedu hakusina chirwa hakusina moto saka zvirimo mumusha zvese izvo hongu zvakaitika asi zvaazveipapapa chikonzero badzingwe kuti tinofanirwa kuti waende kugata kana kuna chiremba. Unoti chii Kristo? Inini ndizibone kungoti iwo kana vachida kufamba ngavafambe zvavo ndinangadambudziko kana vachida kufamba handina kuvarambidza kufamba asi dai varikuva vachiti mambo uyu ari kuti musafambe saka wakati hanzi takazoona hari sezvavari kutaura izvi hari yacho ini handinatobva ionako saka zvaakutotinetsawo mambo handichazivi kuti inini ndogarepi ndawarinongwa ndotama musha here handoita sei pane nyaya irikutaurira kuti yetsvimbo yenge iri kunetseka kuti yetsvimbo dzakambofambirwa dzadze ava mukoma Christopher vachiti ari kuti yetsvimbo baba wakanga wakaita sei wakarasa saka panogona kutadza kujekera wamwe pakuti tsvimbo kurasa kwawakaita wakarasa newamwe mhuri here kana kuti wangorasa pachaomba mavo panofa kuti patsanangudzike kuti pakuraswa kwadzakaitwa dzakaraswa sei dzakaraswa semhuri yeseri vanhu vakangotora mbamaobva vangoti babadza ndarasa tsvimbo vodzana tsii dzimbo dzemhuri dzemusha dzinoitwa pajekere kana dziri kuraswa dzinoraswa munhu wese achiita sei achiziya achiona saka nazvi zvekuti manje dzaraswa iwati baba ndo vakanga vanadzo vachibva vazodzirasa baba vachibva vadzirasa saka pajekere papapo ndo panogona pari kunetsana vanhu ivava ngozi vanova kuti makazviita megamgamana nei pamusoro ichakamiri ichokwadi chiri kutaura mazvikuru anga asi vatoda kuti tipindure dari kutaura ribva kutaura baba vakarasa kuti mupazise babo ndibaba wakire here kana kuti ndibaba vanhu ndibaba wani wakarasa mambo baba wakarasa ndiwangu asi inini ndandisipo iye Christopher angari wamwe wana wese wanga wasipo muri kuona pane nyaya wakazviita zvinhu zvawari tu nababa mukoma nababa wangu ini ndiri sedziboni nababa handina kutodaidzwa zvinhu izvi wakazviita wari tu wazviita wari tu baba wachirwara baba wakasiyiwa mumota Christopher nemuprofiti ndiwo wakanoisa tsvimbo matauriro aita baba handimuri kunzwa baba wacho vanototoiwa padzakanyatsoraswa hawana kupaona nekuti wakanga wari murwere akatorara mumota mamukoma Christopher mukoma Christopher nemuprofiti ndiwo wanoziva pawakanoisa tsvimbo inini festibone yapaba wacho handina ati hanzi zvetsvimbo yakapera vanhu ipapo kupera haina dzatakata isusu tichazodziwana kana tageza maoko nanhasi hatisati tadziwana ngazonzi dzinowanikwa sei dzakaraswa ndokunga gogo waya vaya matauriro wakaita ndikutonera gogo wakabva nesu marisa kwemunomu tikaenda kumusha wakatiudzwa kuti pakati penyu pana nechimbo achazonera gezai maoko after 2 weeks pana zvinoitika isu kuti hatisina mari yatirwapana tirisana mari dzekukwira malifti ndokuti svike pano pa7 years tiinzi tiri kumirira tsvimbo kuti dziwanike pana anga ainadzo zvokuti dzakapera manyepo yayo pamusoro chakandii ini chandinyangoda kuti nditaure ndechekuti isi tinokumbirawo mupurisa wokufamba naye akachengetedza mukoma tigadzise musha izvo tapindura nekudhara
toenda mamba mfamileka saka tiri kuona kuti mambo zvimwe zviri kutaurwa izvi kunzi muti uzodari mubamera moto mushoma zvazvidaro so nyaya iripo inyaya yetsvimbo yamakatonga ndo nyaya yetinyatsonzwa panapa inyaya yetsvimbo yamakatonga namazvikunzi munhu wamakatipa imimi pamwe habatsiri ndo maonero angu endiri kuti asi ndiri kugutsikana nemabatsiri akatiita saka matauriro ari kuita kumakristofa ari kureva zvawasika kufamba pamwe chete nebhuri sezvo ri tokagutsikana kati handina kuti andinofa handina kugutsa shoko iro ini ndikutaura zvokuwananyanyira kuti wari kuti zvipani zvakanzi zvichawanika asi zvinizvozvo zvanzi zvichawanika nangasasa zvawanika zvichireva kuti munhu atakapiwa namambo ari kunzi haoni ndomautaurira ndomaonene ndiri kuita hangu panyaya asi nina hangu ano ndakaona achishanda shoko rinotaurwa nowarumawa kunyanya uyu rati tsvimbo dziri kunetsa idzi dzakarashwa nababa vake nakristofu kubva vaenderera pamberi vachiti baba vairwara vakasara mumota yakristofu kristofu ane muprofita wakandorasa chii zvasiya kristofu ari kuziva pane chii pane tsvimbo saka varume vari kuramba vachiteerera kristofa kana nyaya yetsvimbo iri kutinetsa iwe kristofa tsvimbo dziripi dzawakandorasha nemuprofita muprofita wacho vamakatorasa naye unomuziva here ini handinorasa tsvimbo ii baba ndi wakarasa tsvimbo kana matongero baba achipakarasa tsvimbo maamuri mese here kandi inini handina kuenda norasa tsvimbo ndakangovaperekedza baba ndi wakandorasa tsvimbo wakawaperekedza ati kuti muprofita nemuprofita ndiwakatorasa tsvimbo baba zvokunzi baba airwara ndezvekunyepa baba panapa ndi baba wakutanga kutaura ndoti baba wafa baba wese pa7 years wari wapenya nyaya haina kudzoka kuno wakutanga kutaura nezvonoti baba wafa ndokuti nyaya haina kubva yataurwa kuti baba wako papataka pakuno pamusoro ino inini pakarasa tsvimbo ndandiripo ndiri munin'ina wamukoma ndini pamwana wababa wakarasa tsvimbo tsvimbo dzakaita muprofita akauya tainamata chechi imwe chete tsvimbo idzi dzakandishamisa kana ndinishamisa nhasi tsvimbo dzakagara kumba kwana mukoma almost 5 years wabobva wazofa tsvimbo dzaimba kwedu asi muprofita uyo akanga akunamata nawo andi akazotoka achiti tsvimbo idzi dzakashata ndizova kuti handitoda kubvunza kuti dzakashata dzakumba kwedu here pakati dzakagara kumba kwavo iwo dzadzisina kushata right ndo mubvunzo wekutanga kozoti padzakaraswa tsvimbo mukoma wakatora tsvimbo nababa asi baba warwara isi takasara pamba wakaenda nawo apa amene kwakanodzirasa tsvimbo nandiripo ini ndo mashoko angu mako tsvimbo dzakambogara kumba kwavo pakafana sekuri tsvimbo dzakabva baba wavo apa baba wavo wazovazapa ubangu asi dzakatogara kumba kwawo dzainzi dzakanaka dzakumba kwedu ndo pakazoya muprofita wangu ainawo wawo iwo nechechi yavo wakati ndo pakazonzi skiri rakaita papera kunzi tsvimbo dzinzi dzakashata kuti dzidzoko zvikanzi nini mashoko esakandaizivapo akanzi baba munini imi mungana kurwara kwamuri kuita zvinogona nditori tsvimbo idzo dzidzi dzekuti tsvimbo idzi dzabikirwa hwapagore pagore pachirova nembudzi munozozvigona here baba wakarwa skiri rechechi asi pane dhiri yaitamba patsvimbo idzi ndizvimaonera ndinoita ndomashoko angu oenda kuseri kwechuru kati ndombondonzwa kuti zvakapera here kana kuti zvichiri pane zvichiri endai undoonekwa kuti pane zvichiripo here pamwe kugara watatakaita haichangamira mhuri yaenda kuseri kwechuru nachiremba dendera chiremba abva musvika nekutaurira mhuri kubvunza kuti kose imimi semhuri makadai so musingaiti matare muri pamwe chete makabatana semhuri mhuri ndobva chiremba aenderera mberi achibva abvunza akati ko tsvimbo dzemusha imimi dziri kupi achibvunza wakristopher
waibva wapindura wakati tsvimbo dzemusha dzakadi dzakaraswa. Chiremba abva aenderera mberi achibva atsanangura akati zvamakarasa tsvimbo dzemusha ko zviro zvacho zvetsvimbo dzemusha zviri kupi? Aendera mberi akati musha umu tsvimbo idzi dzanga dzichifamba dzine zvikwambo zvadzo zvemukati memusha. Tsvimbo idzi dzanga dziri dzemadzibaba avo avo vanga vakaromba zvikwambo. Saka naizvozvo uyu paakapuhwa vachisara vaine tsvimbo idzodzo nhasi ndiye baba wemusha. Saka urombo ihwohwo hwese hunenge huchinongedzerwa kunani? Kuna Christopher. Saka chiremba ati mumusha imomo toda kuti mupinde nekuti urombo ihwohwo hunotorara navanakomana vanotorota vachitorara navakadzi vomusha imomo vanotorarwa neurombo ihwohwo. Mhuri dzatenderana nazo zvese izvozvo. Saka chiremba ati iye kuti apinde mumusha abate urombo ihwohwo mukati memusha anoda mombe 3 iye 2, imwe chete yaanesa kudarika mambo makoni nembudzi dzake 3 dzerusumudzo ne150 yemapurisa. Saka mhuri dzatenderana. Saka muri kuona hausi urembo hwemunhu 1 ndohwemadzisekuru enyu, asi sekungoti mukuita momwe mukuru ukaramba unenge wakuita pane zvaunoziya yeti hapamborina zviro zvemhuri yenyu yese zviri kudini zvinoda kuti zvingogadziriswe zvobva zvadi zvapera. Saka iwe semukuru wachifamba zvinenge zvichiita faka ndiwo wakatoromba physically yeti aiwa hauna kuromba. Saka haufari kuti wacheneswa here mani? Zvakangofana nezvakataurwa pekutanga. Asi warora wangu wachidzokerera futi papi? Saka zvakanaka futi nhasi zvabuda futi seizvo zvakataurwa pekudini? Pekutanga. Saka mhuri dzanga dzichitoda kukumbira kuti kana zvitokwanisika chiremba apinde mukati memusha zuva ranhasi. Tikati hazvikwanisike bana nekuti chiremba wedu haashande usiku. Tingatozotaura nachiremba kana achinge apedza matare kana tichiita zuva remangwana togona kuti chiremba apinde mukati memusha. Saka tisingazivi kuti wese ndozvazopasisana. Ouya chiremba mangwana handiti zvova zvangopera. Zvipere hatizoti kurinzwa dare iro. Chiremba ana rusumudzo? Rusumudzo ndo rwaiswa mbudzi 3. Ndo 120. Sauya mangwana chiremba. Okay. Right, saka muchita chironga next mafambiro atona nepa dzotokura. Takumana ukabatana. Wangu badana wangu.